Gazivai, hama vadiwa, gazivai zvakare. Ano ava mangwanani eSabata. Tisingapedze nguva, ngatiendei tichinzwa muparidzi achiverenga kuna Isaiah 28 paakagumira zuro madekwana, achitaura pamusoro pani? PaJakobho, panyika yaRabhani. Ngatinzwei muparidzi. Ephraim naJudha vanotukwa. Korona inozvikudza yavakabatwa vokwaEphraim ine nhamo, uye ruva rinooma rokunaka kwake kukuru riri pamusoro womupata wakavorera wavakakundwa newaini. Tarirai, Ishe uno mumwe une simba unokurira, uchawisira pasi noruoko rwake sedutu guru rine chimvuramabwe, sedutu rinoparadza, sokunaya kwemvura zhinji inokukura kwose. Korona inozvikudza yavakabatwa vokwaEphraim ichatsikwa pasi netsoka. Ruva rinooma nokunaka kwake kukuru riri pamusoro womupata wakavorera richava sevonde rinotanga kubva kuibva zhezha richigere kusvika. Rinoti richatarirwa noariona ndokuridya richiri muruoko rwake. Nezuva iro Jehovha wehondo uchava korona inobwinya novukomba hwakaisvonaka kuna vakasara vavanhu vake, nomweya wokururamisa kuno ugere pakutonga, nesimba kuna vanodzosera vanorwa pasuo. Asi naivo vanodzungunyika newaini, vanodzedzereka nezvinobata, muprista nomuprofita vanodzungunyika nezvinobata, vakamedzwa newaini, vanodzedzereka nezvinobata, vanokanganiswa pakuona, vanogumburwa pakutonga. Amen. Nokuti matafura avo azere namarutsi anosemesa, hapana pakanaka. Ndianiko achadzidzisa zivo? Ndianiko achadzidzisa kunzwisisa shoko? Ivo vakarumurwa pamukaka vakabviswa pazamu here? Nokuti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo, murayiro pamusoro pomurayiro, murayiro pamusoro pomurayiro, apa zvishoma napapo zvishoma. Zvirokwazvo uchataura norudzi urwu navanhu vane miromo yorumwe rudzi norurimi rwokumwe. Akati kwavari, zoro riri pano, zorodzai vakaneta, pano ndipo panotonhorera, asi vakaramba kuteerera. Saka shoko raJehovha richava kwavari, chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo, murayiro pamusoro pomurayiro, murayiro pamusoro pomurayiro, apa zvishoma napapo zvishoma, kuti vaende vave nenhenda shure, vavhunike, vabatwe nomusungo, vatapwe. Amen. Mashoko atiri kuda chaizvo nhasi ari kubva pavhesi 9 kusvika pavhesi 13. Asi chinzwai kupera kwenyaya, sekunyora kwakaita muprofita Isaya. Vhesi 14 chapter 28. Naizvozvo inzwai shoko raJehovha, imi vadadi vanobata noushe vanhu ava vari paJerusarema. Imi zvamakati, takaita sungano norufu, takatenderana neSheori. Kana shamhu inokukura ichipfuura, haingasviki kwatiri, nokuti nhema takadziita utiziro hwedu, takandovanda pasi pokunyengetera. Naizvozvo Ishe Jehovha unoti, tarirai, ndinoisa paZioni ibwe rive nheyo, riri ibwe rakaidzwa, rinokosha, rekona kuita nheyo yakasimba. Unotenda haakurumidzi. Kururamisira ndichakuita rwonzi, nokururama ndichakuita chokururamisira nacho. Chimvuramabwe chichakukura, utiziro hwenhema, mvura ichafukidza nzvimbo yokuvanda. Sungano yenyu yamakaita norufu ichadzimwa, nokutenderana kwenyu neSheori hakungamiri. Kana shamhu inokukura ichipfuura, muchatsikwa pasi nayo. Nguva imwe neimwe kana ichipfuura ichakutorai. Nokuti masikati nousiku, mangwanani namangwanani ichapfuura, uchangotyisa bedzi kunzwisisa mharidzo yakadaro. Nokuti mubhedha uchava mupfupi, mumwe haangagone kutandavara pamusoro pawo, nejira richava duku, munhu haangagone kurifukidza naro. Nokuti Jehovha uchasimuka sezvaakaita pagomo rePerazini, uchatsamwa sezvaakaita pamupata weGibheoni, kuti abate basa rake, iro basa rake rinoshamisa, nokuita izvo zvaanoita zvinoshamisa. Naizvozvo regai kuva vadadi, kuti zvisungo zvenyu zvirege kusimbiswa. Nokuti ndakanzwa kuna She Jehovha wehondo kuti nyika yose yakatenderwa kuparadzwa. Rerekerai nzeve dzenyu munzwe, inzwi rangu teererai munzwe kutaura kwangu. Ko murimi unoda kudzvara unoswera achirima here? Zvanzi, ko murimi unoda kudyara unongoswera achirima here? Unoswera achiparura munda nokuputsa mavhinga here? Zvanzi, anoswera achiparura here munda nokuswera achingoputsa mavhinga? Kana achinge aenzanisa ivhu rawo, haakushi kumini nhema here? Nokudzvara kumini, nokuisa zviyo
mumisara nebhari pandima dzakatarwa, nesipereti kunhiri dzawo here? Nokuti Mwari wake unomuzivisa zvakanaka nokumudzidzisa. Nokuti kumini nhema haipurwi nomupuro unopinza, negumbo rengoro harikunguruswi pamusoro pekumini. Asi kumini nhema inopurwa netsvimbo, nokumini neshamhu. Zvino zvechingwa zvinokuyiwa, haangarambe achizvipura. Nyange gumbo rengoro yake namabhiza ake zvichizviparadzira, haangazvikuyi. Naizvozvo zvinobva kuna Jehovha wehondo, unoshamisa nezvaanofunga, mukuru kwazvo pakubata kwake. Amen. Nyaya iyi yakati rebei, asi zvose zviri kutaurwa kunzi vadadi vane nzvimbo dzekuvandira, zvikanzi chii, vatongi veJerusarema navaprista navaprofita vakabatwa newaini. Izvi zviri kurehwa pamusoro pekereke yenyu. Hazvisi kungorehwa pamusoro pevaJudha chete, nekuti zvinotaurwa kunzi Jesu Kristu achauya. Ndiye ari kunzi chii? Dombo rinenge musoro wekona. Zvikanzi pakuuya kwaIshe Jesu Kristu achanyatsorondedzera kuti anoda chii. Jesu Kristu akasiya warondedzera akati, hungumbwe dzine mwena, asi Mwanakomana womunhu haana pokuisa chii? Musoro wake. Ko, imi musoro muri kuuwana kupiko? Chamuchagarira mukereke nguva dzose, makore namakore, muchiti imi hamubve mukereke, nekuti ndiyo yakanga iri yamadzibaba enyu, ndiyo yakanga iri yana mai venyu, ndiyo yakanga iri yavakoma venyu, ndiyo yakanga iri yana ani wenyu. Nyangwe yehama dzenyu munozviitirei? Ko, chinonzi kereke chiko? Kereke haazi munhu mumwe here? Zvikanzi iwe wakaita setemberi, Pauro ndiye anokuudzai kudaro. Imi munhu mumwe nemumwe wakaita setemberi yaMwari, yomweya mutsvene waMwari. Naizvozvo kana tichitaura pamusoro pemvura dzinofashukira, ndiwo mweya mutsvene wamunenge wamanawo wokuziva shoko nokuda kwaMwari. Hamungarambe muchingoparidzirwa nguva dzose, hamungarambe muchingodzidziswa mirayiro nguva dzose. Zvikanzi pane nguva yekuita se chinhu chimwe nechimwe panguva yokurima. Zvikanzi pane nguva yekubata geju, pane nguva yekuputsa mavhinga, pane nguva yekudyara chimwe nechimwe panzvimbo yacho. Zvikanzi asi munhu unoita izvozvo unenge wakatarira kukohwa, nokuti nguva yekukohwa ichavako. Asi ndinoziva imi vanhu venyika yeZimbabwe munoziva kuti pane nguva yekusakurawo. Zvinhu izvi hazviitwe nesizini imwe chetero. Kubva panguva yekufunga kuti ndiri kuda kurima, uchiisa gejo muvhu, kusvikira panguva yekukohwa, hazvingaitwe nesizini imwe chete. Ko, chibage chinotora nguva yeko kukura? Hachichatora here 18 months? Hachichatora here 3 months? Hachichatora here 4 months? Chinongoramba chingori muvhu here chete? Nyaya yandiri kutaura ndeyekuti simba rokuramba makabata vanhu mukati mekereke dzenyu muri kuriwana kuti. Hongu, ungave iwe muvaki wekereke, ungave iwe muvambi wekereke, asi hauziwe unoiona kusvikira pakuguma. Unofanirwa kudzidzisa vanhu vako kutenda. Havazi vanhu vako, vanhu vaMwari. Unofanirwa kudzidzisa vanhu vaMwari kutenda muna Mwari, kutenda muna Ishe wedu Jesu Kristu, kutenda mune zvinotaurwa nemweya mutsvene. Unofanirwa kudzidzisa vanhu vako kudzidza shoko nokurinzwa. Inguva nduku yawakapuhwa naMwari kuti uve nevanhu, asi iwe unoronga kuti vanhu ndichava navo kusvikira ndife. Vanhu ava ndivo vachatondiviga, ndivo vandinenge ndakachengeta mukati mekereke yangu, vachibvisa chegumi. Jesu akambokumbira chegumi? Jesu akambokumbira mupiro here kana upa? Haaziriye iye akapa vanhu zvokudya here? Naizvozvo musenzekedzi womukuru wekereke yoga yoga hauzi wekupiwa, asi wokupa, wokupa zvitsvene zvinobva munani kuna Mwari. Makaona makunzi garai pano pakanaka, pano ndipo pamunonzwa shoko raMwari. Musaende zvenyu kumwe, murambe muri muno, mutoziva kuti chii? Nyaya iya yatsvuka ropa. Ini ndiri kudzidzisa imi munhu mumwe chete nemunhu mumwe chete, mumwe nemumwe, kuti uzive paumire nezvaunofanirwa kuita. Haufanirwa kubatwa chibharo, haufanirwa kubatwa muri mukereke imwe chete, asi pane nguva yekudzidza nenguva yekushanda. Imi munoenda kumacolleges enyu chete, muchinoita madigiri, asi munongoita madigiri kungoita kungofara here? Munenge makatarira kushanda, muchiziva kuti muchashanda. Nyange makanopinda pakushanda, munoziva kuti munenge muda kushandira chiko. Uchada mudzimai kana kuti uchada murume, uchada kushandira vana, uchada kushandira baba namai, uchada kushandira hama. Zvinhu zvine nguva yazvo. Haungangoramba uchishanda nguva dzose. Pane imwe nguva yekuti unenge wakudawo kumira namakumbo ako maviri uchizvishandira, usisangopa vamwe vanhu mari nokungoshandira vamwe.
uchingomirira kuti bububu bububu nguva dzose. Ndo zvakaita vanhu vari kupinda makereke zuva nezuva, mwedzi nomwedzi, gore negore, vhiki nevhiki. Makore anopfuura vachingoti bububu bububu kutenda vari mukereke imwe chete. Hapana kukura kuripo, hapana kushumira kuripo. Kana vachitoshumira vanenge vachitoshumira vari mukati mekereke imwe chete. Ndikataura pavhiki rapera ini ndikati musape Satani mukana wokupinda mumakereke achitsvaga kuputsa makereke, nokuti ndo zvaanotodayo. Anenge apedza nekunze kwose. Kunze kwose hakuna basa. Chiripo pana Satani chiri kuti aexpande kingdom yake. Jesu akakuti ine muri varwi vangu munofanirwa kunge muchiwedzera umambo hwangu. Imi hamusi kuita izvozvo, muri kugara mumakereke. Makereke enyu anotiita zita, makereke enyu anotiita kutsoropodzwa, kutukwa nekusvorwa. Imi mungorimo chete, makangogaramo muchiti ndeyedu. Ndizvo kunzi mungwarire, musazvikudze, musave vadadi nomuprofita. Mava vadadi, maakutuka Mwari. Hamuchaziva chamuri kupindira mukereke, hamuchaziva chamakatenda. Nguva yekudzidza iripo, asi nguva yekushanda iripo. Itai zvinhu nenguva. Ndisingapedze nguva, ndoda kukuzivisai kuti Mwari anogara akakutarirai. Makanzwa kare kunzi chingwa chaiswa patafura yokuratidzira. Chikwanzi chaigara chiripo chakavhenekwa nemwenje. Chikwanzi chaimboiswa incense ichimiririrawo zvingwa. Zvikwanzi choita sei? Chaitirwa ipapo nekuti Mwari akanga ari pakati pavo, kuti zviratidze kuti Mwari ari pakati pevanhu vake. Zvikwanzi chingwa ichi chaigodyiwa nananiko? Zvikwanzi chaidyiwa navaprista. Muri kuzvinzwa? Rangarirai kuti Jehovha anogara achiurangarirai, akakutarisai. Haazorore pakugara akatarisa vanhu vake. Kunzi chingwa chirangarirwe ichi. Mabasa enyu amunenge muchiita. Zvino kana makapuwa basa naIshe Jesu Kristu rokuti muite, nokuti ndiye muprista mukuru, imi makatova sezvingwa kwaari. Zvikanzi ndine kumwe kudya kwamusingaite sei, kwamusingazive. Achitaura navadzidzi vake ari patsime reSaika, paaitaura nemukadzi uya waingobva pane mumwe murume achienda pane mumwe. Zvikanzi ndine kumwe kudya kwamusingazive. Kuti basa raMwari riite sei? Riitwe. Kuitwa kwebasa raMwari ngakuve kudya kwenyu. Kuna Isaiah 58. Kuna Isaiah 58. Isaiah 28 wataverenga. Manzwawo kunzi vatongi, vaprista, vaprofita, vakuru. Iri shoko riri kuendeswa kuvaridzi vekereke. Ndivari kunzi vari kubatwa nekudhakwa, vari kudzedzereka, vachingorutsa marutsi, vachingotaura nhasi murayiro uno, mangwana murayiro uno, vachingotaura chirevo chino nhasi, mangwana chimwe chirevo, vachinyengera vanhu kuti uya mugare muno pamwe chete nesu. Ivo vachinyasoziva kuti Mwari haadi kuti vadaro. Mwari ari kuda kuti ivo vaise vanhu naMwari. Mwari agozodhila nemumwe nemumwe unenge uchiramba achivangarara ari muna Ishe wedu Jesu Kristu. Une chidokwaira kana nzara yokuda kudzidza, une nyota. Zvikanzi naIshe wangu Jesu Kristu ndinokugutisa. Haugutiswe nekereke dzaunopinda idzi, haugutiswe navamwe vaprofita. Ishungu dzako dzinoita kuti ugute, ukwanise kufadze Ishe wedu Jesu Kristu. Rangarirai naEriezeri, wakanga ane shungu, wakanzi chii? Wakapuwa sungano isingapere naMwari, nekuti wakanga warakidza zenze rokuda kushumira Mwari. Akaita zvaakaita panguva iyo yakuti Eriezeri, Finehasi mwanakomana waEriezeri. Rangarirai zvaakaita paShitimu. Mwari anoda vanhu vane zenze rakadaro rokuda kumushumira. Finehasi wakaita zenze rokuda kupedza chakaipa nedenda rakanga rawira vanhu. Mwari akamupa uprista husingapera. Zvikanzi kuita sei? Kururama kwaakanga aitawo, sezvakaita baba vake ani? Abrahama.
vamunoti baba wekururama. Naiye Finehasi akanzi kururama akaita sungano naMwari. Hatingogara takatarisa kuna Abrahama chete, hatingogara takatarisa kuna Finehasi. Pane nguva yatakafanirwa kunge takakomborerwa navaJudha. Nguva iyo yakapfuura pakuuya kwani kwaishe wedu Jesu Kristu. Nekuti dai Jesu asina kuuya tingadai tichingokomborerwa navana vaJakobho. Nguva yavana vaJakobho yakapera. Zvose zvakanyorwa pamusoro pavo zvakavhariswa, zvakagumiswa. Asi nhasi tina makomborero ekuti tinokwanisa kudzidza pazviri tichizvigadzirisa isu pachedu, tisingaende kwavari tichinobvunza kuti apa toita sei. Mwari pachake ndiye anotipa mvura dzeupenyu, ndiye anotipa kudya kwakanaka kunobva mushoko rake. Handei tinoverenga zvedu pana Leviticus 24 verse 5 to 9 tichipedza. Kana muchirangarira ndakamboparidza pamusoro payo Leviticus 24 pamusoro pamafuta emwenje nezvingwa zvokuratidzira. Ndakaiparidza pamazuva ePaseka, pamazuva okuverengwa kweOma, kubva panguva yemutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Ndichaedza kuiisa ipapa muzonoitsvaga pane zvandakaparidza pamusoro pazvo, pamusoro pemazuva eOma. Asi inzwai zvinotaurwa. Jehovha wakataura naMozisi akati, rayira vana vaIsraeri kuti vauye kwauri namafuta akanaka amaorivhi akaisvonaka akasviniwa omwenje, kuti avhenekese mwenje nguva dzose kunze kwechidzitiro Aroni, kunze kwechidzitiro chechipupuriro muTende Rokusongana. Aroni anofanira kuigadzira kubva madekwana kusvikira mangwanani nguva dzose pamberi paJehovha. Unofanira kuva mutemo usingaperi kusvikira kumarudzi enyu ose. Unofanira kugadzira mwenje pachigadziko chakaisvonaka nguva dzose pamberi paJehovha. Amen. Mafuta aya mabasa enyu eutsvene anenge ari pai pamberi paJehovha. Zvikanzi muprista akanga ari Aroni panguva iyoyo, asi muprista watava naye mazuva ano ani Ishe Jesu Kristu. Ndiye muprista woga ariko kudenga, ndiye unotimirira nokutireverera. Naiye akatotaura akati, nemiwo makaita savaprista vanotodza inini, hamuchauya kwandiri, asi nemuzita rangu muchaita sei? Muchapuwa zvose zvamunoda naBaba. Musenzekete wouprista wokushumira nokuyananisira vanhu hauna kumbobvira wapera. Chingove nawo kusvikira nanhasi. Mumwe nemumwe anotendeukira kwaari kuna Ishe wedu Jesu Kristu wakafanira kuita somuprista, kuti ugonzi umambo hwouprista. Hapangashayikwe vanhu vamunenge muchida kuyananisira, nokuti vanhu havapere kutendeuka kuna Mwari. Umambo kusvikira umambo hwaSatani hwapera. Asi kana tichirava magwaro tinonzwa kunzi Jesu uchauya, umambo hwaSatani husati hwaita sei? Hwapera. Nekuti pane vakatarirwa kuenda kugehena vanenge vatori vamire nemakumbo avo vachifamba panyika. Saka hatingambopedza kuva vashumiri. Vaprista vari kutodiwa vakawandisa. Ini musavhare uprista nokungogara mumakereke enyu muchingodzidza nekusingaperi. Endai pavhesi 5 chapter 24 yaLeviticus. Iwe unofanira kutora upfu hwakatsetseka ugobika nahwo zvingwa zvine 12. Chingwa chimwe nechimwe chinofanira kuitwa nezve12 zveefa. Unofanira kuzvigadzika patafura yakaisvonaka pamberi paJehovha, uchiita nhurikidzwa 2, 6 panhurikidzwa. Unofanira kuisawo pamusoro penhurikidzwa imwe neimwe zvinonhuhwira zvakanaka, kuti chive chokurangaridza chechingwa, chive chipiriso chinopisirwa Jehovha. Musi mumwe nomumwe weSabata unofanira kuzvirongedza pamberi paJehovha nguva dzose, ive sungano isingapere inoitwa navana vaIsraeri. Zvinofanira kuva zvaAroni navanakomana vake vazvidye panzvimbo tsvene, nokuti chitsvene kwazvo kwaari pakati pezvipiriso zvinopisirwa Jehovha nemutemo usingaperi. Amen. Musenzekete wakapuwa vana vaAroni wakanga uri wekuti vadzidzise vanhu murayiro yaMwari, vaunze vanhu pedyo naMwari, paite vanhu vane utsvene vakarurama. Icho changa chiri chiratidzo chekuti vaprista vari kuita basa ravo. Naizvozvo zviri kunzi zviuyiswe patafura yekuratidzira izvi ndizvo zvinenge zvaitwa mabasa anenge aitwa navaprista.
vava vanhu chaivo vakaita saivo, vatsvene vakarurama vakaita savaprista. Vakunzi chii? Taakurakidza pamusoro petafura. Tirakidza Mwari wedu kuti ndo mabasa atashanda, uyezve tava nevanhu vari kupamhidzira umambo hwaMwari. Zvikanzi chingwa chakatsetseka, vanhu vakaita saJesu ndo upfu hwechingwa chakatsetseka, huna mafuta. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi ngazviswe patafura. Mwari anoda kugara achiona kuti muri kuite chii, basa ramuri kuita nderipi, muri kushumira sei, mune utsvene here nekururama. Kutenda hakuzi kwezuva rimwe chete kweSabata. Manyasonzwa kuzvichinzi uyai nazvo pazuva reSabata. Naizvozvo mabasa ako anokupupurira paSabata roga roga. Uri kungoti ndiri kungoenda kuchechi, asi Mwari ari kutarira achiona mukati mekerekere yenyu, achiona vanhu vasina kururama, vanhu vasiri vatsvene, vanhu vasina kuita semwenje, vanhu vasina kuita somunyu, especially panyaya yokuita somwenje nomunyu. Muri kuzvinzwa? Hamusi kurunga nyika, hamusi kuvhenekera semwenje, makangozvigarira mukereke dzenyu. Mwari achafara nazvo here? Ndopaaizvotaura kuvaprista paya kuzi dai maregedza kundiunzira zvinondinyangadza pamberi pangu, dai maregedza kuuya nezvibayiro zvenyu nokuti zvinondinyangadza. Munoteura ropa misi yose, munoita zvakaipa, muzouya pamberi pangu muchiuza zvibayiro zvakadai, ndingazvigamuchire here? Zvikanzi mitambo yenyu yamunoitai haibetsere. Munozvivana pana Isaya 1 izvozvo. Hama dzangu, rangarirai kufadza Mwari. Mwari akatarira, anoona zvamunenge muchiita. Musangozvikudza nekuva vadadi muchiti haiwa tiri vanhu vanoenda kuchechi paSabata kana tinoenda kuchechi paSunday. Mwari akatarirawo mabasa amuri kuita namaitirwo amuri kuita mabasa iwawo. Kuenda kukereka harizi basa, basa nderekushumirawo kuGariri. Ndosaka paakamuka akati handi tinosangana Gariria rava hedheni, nokuti ndo kune basa rani raishe uri Jesu Kristu, basa rekuunza vachiri vahedheni kuti vatendeuke vaite semi. Kushumira kuna Jesu hakupere nekutendeuka nekuswera muchingoimba muri mukati memakereke. Kana matotendeuka makufanirwa kuchitora vanhu, kwete kuti vauye kukereke asi kuti vauye pakuzive Mwari. Imi kana madzidziswawo moenda munodzidzisa vamwe. Ngatipererei ipapo hama dzangu, ndinoti muuye neSabata rakanaka, murangarire kuva neutsvene nokururama, muchiziva kuti paSabata raMwari, Mwari anenge akakutarisai naIshe wedu Jesu Kristu anenge akakutarisai. Rangarirai kuva nenyasha netsitsi. Ndidzo tsitsi dzatiri kutaura idzi, tsitsi dzekushumira, kuti vasati vamuziva vamuzivawo, vasati vatendeuka vatendeukawo. Rokubuditsa vamwe vari mutirongo, rokubuditsa vakasungwa, rokugovana neune nzara chaunacho chokudya. Kugovana ndokuita sei? Kugovana shoko ka, hazvingori zvekudya chete, nochokumwawo govanawo nevane nzara kana vane nyota. Mwari ngaakukomborere paSabata dzvene rake. Chisarai.